Hey, yo, what's up? This is a video yakaitwa naSelma Manatsa Mutukudzi naTendai Manatsa, and ine kavibe kandiri kuona kekuti Selma aroda kuedza kutaura kuti Buddy Aaron Chaka is her brother. Ataura nechibhende. Kudhara mujoro wanga uri kuwo futi. To this level that's Guy. going on these days. Muro wanga anomba wini. Ndipwe. Kubvunzai kuti rwangadi. Ndizive. Notanga nezi zvakadai. Nei ndave nepfungwa iyi nenyaya yekuti you recall kuti video yakatenderera and there is no way that Selma have not stumbled upon this. It might have been shared to her through Tegwa or something like that. Zvinhu zvakatosvika munzeve dzake, and this is a possible way of responding. I think the reason why probably vanhu vatosoda kuda maybe kuva confrontational kuna Selma because Selma munhu ari bho wake, guys. Tidadi kutaura chokwadi, munhu ari bho arisana mbonzo aishaudhana nevanhu pasocial media. Munhu ari bho and asi munhu ane drama. And I really love the couple, what they do. So this video haisi yanhasi, yakatoitwa about a month ago. They do sort of like a talk yavanoita vari two ivo naTendai Manatsa, and it seems like there is an admittance of saying no, this guy anonzi Aaron Chaka uyo ari kutaura kuti ndiri mwana waMutukudzi, yeah, tinomuziva, or we admit kuti he could be my brother, you know. So ndo kavibe kandiri kubata, even kuona mucomment section, ndiri kutoona mucomment section yaTendai Manatsa muri kuratidza kuti mune, because this video was posted about 11 hours ago from the time of this recording. Zvoratidza kuti it was posted by Tendai Manatsa, and unongozoona nyama imwe chete vibes. Obviously Selma might have approved it kuti aiwa no bo, because kastatement ake kuti aiwa muri wangani kumba kwenyu, and wobvanza achimbobvunza kuti kwedu kuti vangani, shows kuti aiwa they agree kuti aiwa madhara edu aishanja, madhara edu aitawo zvavaita, you know. It's not start now, hazvina kutanga nhasi, varume vaitawo pana, and back then it was very difficult kutoziva, because kana matotadza kutozivana ipapo kutoti unobva kupi kana kuti unogara nani, hama dzako ndiani, pachatonetsa, because kwakusina mafoni. Nyaya iripo nyaya kutongonyorerana tsamba, kana musikatoziva adhiresi yemunhu wavasangana naye zvatoendwa. Saka what do you make of this video yaitwa naTendai Manatsa, maybe on behalf of Selma? I think it's a response yekutaura kuti no, mwana waTuku, mwana waSamanyanga, Aaron, mwana waMudhara. That's what I think. What do you guys think?